It's fine. What like? This boy, you say. You so. No, no, pay. That always I'm so wrong. And guess what today? Got your shoes. I'm taking the boots. Sure. My chama. Sure. I just want to say I'm sorry. And I'm saying, yeah, sure. Those are the with a paper most valid. Yeah, I'm saying, yeah, so but I'm no that one better. So just want to say I'm sorry. Why? My chama. He painted one. Okay, that's one to not so funny. Some meeting Mama no corner. That's a man who missed on one. All right. Thank you so much. You're welcome, baby. All right. Seguirira. Il faut, come ya che non gioco, il faut. All right. Come novi? Ndamenda go. Ndabona. Iyo mira. Iyo wakutorongera bhuza na tengera manje. Ndoza kutora wadatu nichita nti. Usati hachi. Nai bamkuru handitenzo kuenda. Iyo bamkuru. Yega. Iyo ndiri bamkuru wako ereni. Evidwe. Kuti chichi. Tell me if don't say that. Ndikuenda ku off na imi. Don't say nani. Ngosala kani ndikuenda ku oferi. You know. Stara unoziyawo. Kuri kuchike. Fana ndiudzo master. Fana ndidezo ni master ari sweet. Just call me Cupid is chocolate. Tony, sweetheart. Ndokudedzani chitichi? Cupid is chocolate. Chitsogera. Ndokona indadzo. Iwe, dzokera mba. Dzokera. Iwe, dzokera mba. Ndozirudunura izvo. Dzokera. I keep telling you it's no good. You better understand. What is it? Dzokera mba. Ndozirudunura izvo zvizvo. Dzokera. Binamba. Hey, Bye. Is that looking okay? What is it? Kweyo wenda upiwa wakafika zvakadai. Iwo wenda upiwa wakafika zvakadai. Kupfeka unge mbuya udai soutsange. Unge mbuya mugogoda udai. Nachotsvagai wewe. Singati ndikutsvaka mapirisi. Ndakazomutora mwana. Akachiwe nyama. Ndakati timwe mapirisi nemazvo. This time baby uno mapirisi nemazvo. Because unofa unopira mahara usina basa nemapirisi. Ndauti chii mapirisi? Ndauti chii? Ndauti chii mapirisi? Mapirisi akatikoshera baba wangu. Ngatitore mapirisi edu tini. Mira ndikupe mapirisi edu. Mapirisi akatikoshera. Mira. Bata mvure, nditore mapirisi. Bata baba wangu. Imwewe. Babe, mapirisi akakosha. Urikuona zvinhu zvisina basa, but zvinobatsira iwewe upenyu hwako neupenyu hwako. Mapirisi baby. Ndakati saona mapirisi aya, waza. They remind me of the days I was too sick. That's it. Wewe, apindwa niko na munhu. Apindwa nemunhu anoramba. Ndanzo wangu kuna kune noise. Ameno ndi ku right here. Ndanzo wangu kuna kune noise nge vanhu vangu vachitaura taura. Haisi kubva nekuno. Waita mistake. Kana hapa nakana noise iko hapa. Waita mistake. Sure. Unakunyanya tonzo. Ndanditonzwa nge zveshuwaka. Sikana kuti kumba kwana gezai. Yeah. Zvogona daro akana hapasi panapa. Alright. Ngopedza ndangoti ndinzwa kuti ndekunwera saka ari pamwe kumba kwana gezai pamwe murungu wake auya mimi. Alright mate. Kongo chinja unozobuda. Kongo tudaenda kofana. Unozwa kuti ka
Mtemtedza ndasangana nemaba muchiri kumanya. Kwakuri kutongomanya kwekuti gandigare mumba maybe pane miedzo ndingasangana nayo panze. Because ndati ndasvika kurodhoka nyama dzangu bva ndangonzwa dzandirambira kuti ndiende kunokura kombi kudai ka. Dzandirambira bva ndati norega ndidzokere kumba. Because usually kana nyama dzangu zichifila soka. Andifanira kubuda ndosangana nemiedzo mombe. Kana zviri zvavanzi watogona but nemamhanyira wangu achiti angonzwa munyika. Aiwa kwakuri kutongomanya kuti ndipinde muyadhi nekuti ndanda kutya usangana nemiedzo kunzi. Unotsikana nemota unongorwa nebama nemunhu. Taurako. Alright, madam. Tosheje ndakatadze. Yo. Stefano. So you say? What's that new? Huh? Gezai. But you just call me Gesi. Oh, okay. But no zazoneta zvinambofita. Ndiyachase. Eh? Ilaonzera Gezai. Varume tichitofanirawo kumhanyisa kuti wewo watitandanisa kudaro azvona anambofita usazvidzikise uchidaro. Kundaita sei? Aiwa ndiri kuti vanhu vechirume ndo vanofanira kudai wewe ndo vafanira kuitira zvo haufaniri kuzvibvisa chimiro bhozi uri kuda something. Ko something chandada apa ndichipa. Hausi kundidayo. Ndikukuta. Nakuona dara peswa kwanombochiita up and down up chichi nechiona zvangu asa tabonana pamwe tozivana samwe but pano watozivana unondiziva here cause Gezai Mazvati chika haisi nyaya yenyu asi inyaya yabeauty. Beauty ane mufesi wangu akanditorera. Mufesi uyu aiuya panapa achizondiona. Saka Beauty akabva anditorera mufesi wangu. Saka inini ndakabva ndatongozvidza kuti mufesi wese anodana naBeauty ndikumutora irevenge yandiri kuita. Isimbori nyaya yenyu. Oh, ndo pane nyaya yacho. Ndo pane nyaya yacho vari mumba mavo mumu. Apa vanzwa nekupinza varume mumba macho mumu. Saka isimbori nyaya iyoyo. Yo. But no zachi can no part by someone. Gezai. Gezi. I thought no gonna to Gezi. Who's that chica? You have to heal and move on. Revenge is on Bushande Pese. Cause Aparos Visa Chimiro, you know, you're acting out of character just to prove a point. At the end of the day, hauna chaunoachieva because anoramba ndina Beauty wacho. So you won't achieve anything. Saka mumba macho ndikandikuudzira kuti haurakatsombofidzwa nokupesuka wano uchita bebe kuti twari up and down uchida Gezi ufana kuhila utsamuvura zvezvo kusera uchizvibvisa chimiro uchidii. Right. Waita wakauya. Haitokutsvaga ivo. Ati ndiperekedzoka samwe. Ndiperekedzoka kana ndoda kuenda. Fai. Fine. Hauna kwauri kuenda. Iwe. Iwe dzokera uko. Dzokera. Haugoni kuenda wega. Inga wabva kwese uko uchienda wega wani. Ndati kase zviro. Pina mumba. Pina yofu yangu yeri nayi. Iwe. Enda wega. Ati wabva uko wega here. Kwauri kuenda kuende korwani. Sina vai wacho. Ndati off day yake. Enda. Day vai wacho angasipoita sei. Iwe ndamba iwe. Pina mumba. Iwe. Saka omonge ishi.
Don't say Andrew Nan Panap. That's no matter no father. Soma! That's a far. I saw two DPs. I saw DPs. Aiwa. Zvimwe zvose hazviite. Someone don't see. Mutadza kusara mege. Kwese ndingoti mazono magodhanzi udondisiyana. Kana isimbobuda mai isimbosara nayo. Ayo usati ngosungaze zviitika. Kuita chichiri kuitika. Chichiri kuitika. Michine minai matisisina zororero mana. Munoita sei munozozwa kuti medhemu aripo. Vanoikana vapinda padhova hapana key. Soro ndisenduneka panapa. Kusiitire panapa here naimi. Uya somumuverenga. Ingwa ndiri panapa manditambidza kubuda ndagara saka chichiri muri kubuda. Because ndikuda iwewe. Fine. Touch what I love you, fine. And I'm jealous. So unofunga ndavakurukira kuti unotorera umwe vari mudzo. Atindi kunotorwa nevanhu ndiani makandirukisa noti maida here kuna ndakumbira here. Usina kutengera. Busina nditengera maita basi ingwa ndatenda wani. Kanai. Zvazvimhosva here mufumbidzoti hazvizonakidze. Sure, kwasei muri kudaro asi. Kwante isingowirirana zvakanaka. Saka tisiwirirane rapa. Tikuwirirana wani. Yashikishuri. Naimi, aiwa kandisiyei madini. Chikusirei. Chikusirei. Aiwa sirinini kati kwamuri kunditsomereiko naimi ndozvazvinoitwa here kwose muri kuita. Kuna mutori serious naimi. Saufuna ndikutamba here. Aiwa lavu yaiko ndozvainoitwa here lavu yacho padiki padiki. Kwawena, handiri kudzoka. Chiko, watanga uchiko here, Chiko. Iwe sabu. Kundozvazvinoitwa here. Iwe. Kundozvazvinoitwa here. Kuti munhu unotaura zvakanaka. Usadarukane mana ndokuita seko usadarukane Tony. Zvatinoita here mazuva ese kana newewo. Iwe usadarukane naye usatidarukane naye. Pisa bhachi icho. Pisa bhachi. Ndokuita seko ndozvinoitwa here. Ndozvinoitwa here. Usandidaro tiri. Pisa bhachi iro. Tiri munhu wako ndozvinoitwa here. Kumazuva ese tinodii zvakadai ndozvatinoita. Kuchina hii pisa. Kasi mazono wakundishka. Kubva kugara kure weso. Sora kapadhuze. Sora kapadhuze. Kubva kugara asi ndikurume here handi ndikupisa kana. Sora kugara apa. Hey! Sora kugara apa. Ndozvamakutonzwa akazokutyisidzirwa every time. Ukataura nezviriso. Zvokudhipisirwa manje izvozvo. Chii? Aripo. Vai! Ma, ndikupinda panapa. Mati. Ndipo mvura yekunwa. Kudai ikutonhora here kana tepate. Ndipo mvura yekunwa. Simamutasi. Uye inotonhora. Kuseu kutaura navhai une hasha mazuva atadzini. Mazuva akumufarira right? Ndisingomfarira but Mazuva akumufarira vai. Wakumuzvira tsitsi asi ndiwaimbomupindura rafwana. I'm just being a man here. Atona kuti munonge ndakapfava sitereka ndi. sakwanyenga mutrasha. Sapano chimutrasha.
Haundipa wakagara ndi? Haundipa wakagara? Asi uchagona kufukama here newe? Iwe, respect yakaendebe. Hauchagona kufukama? Ndo zvaisingoita wani. Don't interject. Iwe fukama apa? Wakuonererwa hanya zvabraids izvozvo. Dzura. Apa mvura yacho haisi kutonhora futi. Ndabuda ndakubvunza iye kuti ndati iri kutonhora china notora maice. sisi simatimba watsangisana nabamkuru. Kana hai. Haufurirwa nezvemabraids izvozvo izvi. Ndozvidzura. Naiwe. Aiwa zviri fera bana. Zviri fera okumana. Iwe ndozvidzura zvemabraids izvozvo. Zviri fera ndatodzei kudai. Sora akufanya. Iwo